Mswa 29 akautanya kana batsirwa nemambo nyaya yekugara zvakanaka mukati memusha tatsanangura takatsanangura tikapindurika zvinosvikari kudzokerera pa asi takazoti taenda panze takanzi munoenda kotaurirana kuti mutsvakire mubatsiri munoenda kotaurirana mwanga maisa mari dzenyu yomutsvakira munhunzi unomubatsira pakataurwa machajisi evanhu vakataurwa ikoko kuti pana vamwe vanoita 160 waini vamwe vanoita 400 vechitatu vakataurwa kwabva tabuda panze kwabva taenda kunotsanangurirana tawirirana saka vatandovatanidza mari dzesezi nobva taenda kwamambo kuti tadini tawirirana tichipai mubatsiri saka takataurirana nevakorore vangu uyu mukorore wangu George akatoti mudheti musi wa14 August inge taisa mari dzese tagara takabva taunganidza mari mukorore wangu Shadu abva atonga mari yake ikati yangu iyi pane vamwe vachaunza haangaunza wabva taenda pasabhuku sabhuku nenyaya yekuti vamwe vangu havachadii kuunza mari yekuti tobatsirire takataura pamambo sabhuku akati iye anonoenda komutaurira tikati ndauya kunenyiibatsire mowataurira tikati itendai kwamambo motaure kuti iye nyaya iri pano iye handikwanisi kuti wowataurira ndipo ndakazosimuka kwakuya kwamambo namukororo wangu kuti mambo nyaya yedu haina kuzokuti vamwe vari kuramba handisichazivi kuti ndodini mambo akati nyaya ndiwape masamanisi itaure sabhuku ape masamanisi wauitizozvo chichiri kuvarambidza saka mavanadasa saka chiri kunesa pakubhadhara mari chii asati wabhadhara mari chiri kunesa chii pakubhadhara mari ameno waiya Yes. Tasina kubhadhara mari takandogara panze akanga takutukana ndokuti pangana deti ngachibhadharei mari kati zvakanaka murume wangu akatoti ngachibhadharini $50 pamwedzi ndikandiunganidza mari inei handina munhu akaya kumba pangutoda mari iya ndaida kupani inini kuti ndichawapa baba handina akaya kutitunzai mari iya ndatinganasi mari iyo ndinayomba iripo nombonga nditakamuita ndakabva ndaitengeta ngati mari iyi pamwe ichazobuda ipo ndachengeta iri apa anditoakatiunga ndichaida kupa mari yacho ani hapana kuzitirezhera ndiningi saka daizopa ani mari yacho ndaite pamwe ndaenda kwasabu maybe chandofunga kuti paite progress ka ngatiti 1 because ndatoona kuti issue kana pagara vanhu kusukwirirana zvinonetsa kuti mutambidzane chii uzi une mangofungirana zvese zvese ndikaupa mari yangu pamurovha aenda nayo wobva anoita zvakuti saka pakudai neindependent person anotambira mari saka ndakuti ini naona mabombei ipai sabhuku chii mari yenyu mari yenyu kana yakwana sabhuku kutora kuti mari yadii munhu wese adii abhadhara munhu ari kufuna kubatsirai woita sei ouya wobatsira. I think that's the best because tisakadaro handingai yatonzi iripo yangu iripo ndinonayo mumba ndikamusoro chiriwe ndakandanayo pamusoro changa handizivi kuti uyu muroora handizivi kuti apa ari kubva pamusoro inina makorore vangu wapinda pati yarudini nemari haasiwe pamutombo muroora ndinatokwana husu kwatezvari muroora unotonga kuti murume wangu ndinge kamupa mari
pamutemo pacho hazviiti samagombe wanofanira kungosunguka issue ndepamagombe ikuda wana baba magombe zvamunoronga muri kupa baba namai rongai asanozobuda pamberi akumirira imba yake ndiani ndimagombe ndiko kuti tisaparamure kuti tinoti tunyaya because pamwe tokwanisa kuparamura tisikatooni kuti uita sei tiri kuparamura andi zvakafanana uye tokwidza mutorwa muchikuwa isusu vana magombe tiripo toti zvina mosoma muzukuru gombe rako handinoona sekuru wako matopara because muzukuru haasiri wedzidza rekukwidza pachikuwa icho woza zukuru avo kusambovatembera vanaka wangu wariwo kwangu valipo zviri nakungozviitira zvinhu zvenyu saka wakuru kwandiri asi hapana ubaba hautengi ina ndiri ubaba kana wari waruda ubaba isusu tati samagombe chigara pasi isusu tudati nyaya ipere mwana ari kurwara tikuda kuti zviri kuishata zvakashata zvigadzirisike tatiine nyaya yemari vasati vabvisa mari sasa magombe munhu anenge atora chadzi kusunga ibibi chatoizwa hapasina miti ibibi pamwe kubura kushaya mari chaipo koti netakapinda panapo koti netakapinda panapo mai ndicho vakatongutaura kuti inini yakandisina nesendira yakandisina nesendira kana nazizo ino mukomana uri paurichiwa ndinotsvaka mari nguva nenguva kuti akutsvaka ndakasorekera basa 2011 handisi kusenga ipo paupa mari unoita zvekutatarira kutaura matongi ichi ndikutenga zvemukomana uri mvao rimwe munhu muziva andika ururwara izvozvo vanhu vanozoandastenda kutarika chii isusu tese ihama dzenyu hama dzenyu kana dzichiwirirana nadzo zvoonai vakomana mumwe wedu uyu zvinhu zvinomira zvakadii zvakanaka ngatikavhire chii mumwe wedu kuti dambudziko riite sei wechinoa zichipera paichii idambudziko chatoda kuti zvichipera idambudziko ndotoda kuti dambudziko ripere atinozanotoramba iyoyo yakuchii ndiwo mamiriro bozi ichi chinoisa iwe murikona chinoisa nyaya ichi ndekuti nyambo pakaita volontiya chaiyo anoti anokwanisa kupa ichi mari haiiti mari iyoyo considering how sensitive chinhu chiripo chacho kuti chiri sensitive zvakadii because mangwana inofamba yakuzi wakapiwa fimbo wakadhurirwa kuti zvazi chakupanya hawakazozoti sakupanya kakukanda zvinhu zvake kuti tikandira zvinhu zvake saka chirumboda vanhu vechi weiko magombe ekuti batsiranai disting chiite sei chikuru iro rakuya kware hasi nomwe ibrai zvakaomerwa chido ndinazvo asingakaomerwa. What do you say? I'm sorry. Vanhu vese vakaona izvi vanhu vese vanowana urugwaro kunyarara wamuzire hatingazivi tauri pasi uruda kuti aina mari wakauye mungadzonja ndindiyo ukataura kuti mumba mangu muiri mazara matozviki kuti ndiwe baba iwewo usina kuti zviro zvigadziriswa mumba mangu saka tinonga tiri kunyara isa kuti zviro zvakadaro tibatsirane tese vana vavo vanoshanda vana vangu vanoshanda vana vangu vese vanoshanda vanoona mari ngatibatsirane pamwe chete saka unoita sei unga uri ukoma kuti ndiani wakaita zviro zviite mumwe izvo anonga kutaura kuti nina mari une mari ndiani tese tiri mapedzi ngaabatsirike
kuite kuhwanda vana vacho murombo wasiri varipo vana venyu makunyanya anouya musina vana bai vana vacho vari vana vacho mwaanoziva tiuyo kuti zvakadai hazvovanetsi zvotovanetsa but ini ndokuva kuti muri munokona kwamba muri mese amenotovanokiwa neivo umwe mwana wakusumudza mumwe pamusoro itamere pamusoro makorokota amama inonzi Wilbert Magombe baba wangu ni ava vari vairindana pamukuru ukwaitana mhanda nameku kwaita sekuru nambuya namama wangu nemukadzi wangu ndoti pa3 years back ndakashakirwa nemwanakomana ndashakirwa nemwanakomana ka parufu pemwana wangu vanhu vazhinji vakanga varipo mushure mekunge mwana wangu afeni vanhu vakati Magombe mwana wangu uri kuona mafiro ete mwana wangu haana kudini haana kucheka tawadini kuti soon after rufu tambodini tambofamba ndikati shuwe nini mafiro ete mwana andinodini handina kumaona zvakanaka zvadaro wakanga wataura wacho kudaruka hapana wakazodini wakazosimudza musoro then sekuru vati ndazoti kwana mukusanjira kuti pamanyarani hatimbosvike tozoti zvakadini ndakaendayo nasekuru nababa wakanga vachiwirirana zvavanoita vana baba vangu wese wakadaiwo havawirirani vanoti uyu kana achiwirirana neuyu wairi havawirirani ava vachiwirirana varatatu havasuwirirana neuyu saka vanongovhirikidza zvinhu zvekuti isusu takusvika pototi tinomboti tikambowirirana neavo tosiyana towirirana neavo tosiyana towirirana neavo takaenda kwamukusanjira kuyakuyaku wachikuwirirana mawirirane waita inini ndakataurirwa zvandakataurirwa kuti aiwa onai mauya muri washoma nasekuru mauya muri washoma dai mauya makadini makawanda then sekuru paakadzoka achitaura nyaya yake hatina kuzozwaridza kuti zvakadini but ndakazoti fambe ndakaenda kuzwa kozi wiri uri kwazi nemhuri yamai akuti wiri uri kufamba uri kwazi ndini ndakauraya ndini ndakauraya mwana wangu ukutaura masoko ewa ndikabvunza sekuru petakaenda kwamanyarara pakambobuda mashoko rekuti ndingi ndiyouraya munhu zvadaro izvi zvakabva zvapera tichibva apa kwakuru izvozvi zvimanje manje ndakazwa kwazi umwe mukadzi wake achindiwa murombowirirana mawirirana api kwe ndikati isusu hatinyatsiwirirana ba totowirirana wana but ana baba tototadza kutombonongoti nezvimwe zvinotowirirana neavo wakanga wabvunzisana neavo takuwirirana neavo avo wakawirirana saka urikuona ndakazwa kwakuzi zvakatotaurika manje apo kuti iwana wababa wangu ini ese madofo zvaari madofoka ari kutsvaga mhosva kune vana wake wana wakafunda waya murovhenini zveshuwa ndikatarisa mhuri yedu hapana wakanyasa kuda nemasabjekti anooneka tiri madofo zveshuwa tese but tinoshanda mwana wangu aseka kwakazi izvinezvinai manje apa ndikatisipakweva mukadzi wako achitaa wanesi munozero kuti soko randazwa munhu waya konditaura kuti kwazi mwana wekutanga wakafa nekwashi ende kubva kwakafawana mwana wako wekutanga kusvika nhasika kuti ndipedze wiki ndisinozwa kuti kuri kuzipurusi ukambozwa ufa nekwashi kozi wakaenda kumakombo kino wangu kuti ndiyo wakaenda koromba kumakombo uko saka inini apa munhu hapana munhu ndisingatauri nawo wese kwakugama wedu hapana munhu ndisingatauri nawo but unozoona mukufamba zviri kuita zvichinja waimbowirirana nawo havachawirirani inini hapana ndisingawirirani nawo saka ndaikumbirawo mapoto ichi chirongwa ichi chitibatsirwa kuita kuti inini zita rangu dini richeni inini ndiri kufirwa handina kana anyone ndakataura kuti maikuru ndimauraya sekuru ndimauraya bamukuru ndimauraya ndini ndiri kutofirwa but handisi kutaura but wasina kutofirwa wacho ndiwa kutaura murikona zvakudinisa machini saka ndiri panapa ndoda nditora kubasa kumagacha kwangu ndaifana kanditori kubasa iri but ndiri panapa chakambere tibatsirei kuti kana paina wakazvita hake zvikude pachena zvichizikane munhu wese semhuri kwete kuzofamba kuchizi unozotidewo kuti handika makaenda kwamukusajira makaenda kwamukusajira
asi zvakataurwa kwaMusanjera sezvisi kubuda. Musanjera wakatiipa makamboenda. Musanjera wakati unganidza nemukwani. Zvino nhasi Musanjera uri pano. Nhasi makakwana. Wamerera pena. So, ndinge ndinodzivirira mugombe makurikotesa ari pano pamusoro akamirira nyaya yekutaurwa mumusha iyi. Padare rekutanga ndakambotaura kuti nyaya ina kutanga kufambirwa naSibai yakambofambirwa masuro tikambotaura takambofambiswa pamureji tikasirwa panzira hatina kuzopedzerwa kandodarira tikandopinda mumamubadzi pakatopera zvakadaro. Asi tiri kufamba nana baba kwaizidofamba musha wese havana kuzofamba bombwe rakaitwa mumba mangu ndokumakazwa ndakutaura musiyaro zvakazobikwa mumba mangu inini sekuri kwenyana ndinozosvika ngei nekutenderera musha wese saka usati wakurutura mumba mangu. Ndikataura kuti vana vangu kubva ipo baba ndina mwana wakazokuita mwana une utano hwakanaka kana chaiye chaiye wakamira pazvinhu zvakanaka. Ndikafirwa ndimoti ndibva tagara takadaro tichifamba taita kuti mai ona izvikuitika zvimai akati zvekutaura handidiba baba vari pa kuya kwaita munhu mumuchamu baba anga aruzvisi hatina kuzomboenda mumba yanga namba inini ipapo ndine question mark huru chaiyo chaiyo. Iwo sababa wakazodidini kuti ngatitifambe tipedze kutenderera kwemusha wese. Ipo papo ndandikutaura kuti takafamba nditika pane vakanga vasipo vasitorina mari baba munini avo nagivi baba wacho kubasa takatowabvisirawo mari dzakadzaitwa kuti tikandibvire tigadzikirwe musha semusha. Baba akabvisira givi $20 akabvisira George $20 tiri kuti tifambe zvakanaka. Kubva ipapo mhuri yangu yanazokuita zvakanaka. Ndakataura dashboard yokumbaira wheelchair izvi usikani kuruda $100 yekuti aende kusikani kwana kuenda handina ndakagara ndineimba asi ndane mapepa acho ndafamba nawo nhasi ndakadakara ndikasimuka kuzoenda kwaDC Changamire ekuti hatina baba magezi akatiza nemari dzavo havana chine chawainacho takagara. It's okay. Inini ndati nhasi makakwana. Pane mwana akandifonera ari kurwara achiti inini shumba inini ndatsvaga hangu mari yangu kana vana baba wasina chii wasina mari inini ndatsvaga chii mari yangu kuti ndatambudzika unoda kutotopawo pamusoro pechii pemari iyoyo woita top up tigarisise zviri mumusha zvoda kudii odogadzika ndikati no inini handikwanisi kudii kumisa because ari kunetseka mwana iyo ndiye arikushupika ndiye ane matambudziko akanyanya ndasai mukona wanawo kuti kana zvanetsa wakuruka regaititsvagei tiitei because tatambura. Yes baba. Nyaya iyi chiri kunetsa nyaya iyi ndeyekuti takagara pamba apa pakanzi nasekuru wedu aka musafambe muna one thing yakati sekuru uyu aipita to every after 2 months achiitato saka izvi takambotora like paka hapana akambotora ava baba vakabvaenda mupostori aipinda postori akatienda akunama do manje angabika doro ndiani isitiriwa naiyo baba ari hatinogari zvakadaro kufamba kwenguva baba vari kuenda kun'anga ega ndo pakaura nyinyi nyaya dzesi aenda kun'anga kuya hamene zvaanaronga iye zvinezvi ipedzise kuti ndizoziva kuti ndizvo ari kuti ndakafamba n'anga 3 imwe ndiye akazoya nayo kumba nemuprofita ndokabva nyaya dzesi. Saka muprofita akauya akati saka gombenye munotitaurira handitauri mushanyi unoputsika handiti kana muite zvimunoda kuita inini mushandise nyaya yekuputsa musha ndiuya ndechesi muprofita wakwaya same day muprofita anoti handitauri zvinoputsa musha asi zvichiuraya musha kana zviri kuuraya vanhu munhu oti handitauri zvinhu zviri kuuraya munhu zvinopedza vanhu ari kudii manje effort yese yatiri kuisa ikai ndeyekuseva life
Nekuseva one ndosati one wasafe. Anga umtwana wawe hata ulutokoma katindi kwakati. Katindi bakati. But ilile gende kubasile wana magombe. Wana sama magombe. Tiri vanhu vamwe chete. Tanga mimi. Mira ngati gara ikasi. Tauti batsirana. Ngati batsirane pakuziwana. Andi. Ngati batsirane pakuta sei? Pakuziwana. Wana sekuru wedu wakakura. Wachitamba wese. Wachigara wese. Na nhasi mimi tingori chifuti. Tingori tese. Saka atingasiyani ba tichiona zvinhu zviri kudii kanga anoona magombe ivi pamaiuya mucha muno muchitaura kuti wakomana una icho wakomana hazviitwi nemhuri yekutonga wakomana itai zvakati chibiri tichiteerera zvinhu zvichitoita sei zvichitonaka zvichitofamba because tiri kutrusta kuti ihama dzani saka isusu kuti hamutaiona magombe chakwenyu handiti chititeereraiwo zvatiri kudii zvatiri kuona kuti mubatsirike saka imi munofanira kudiro kungotiteererawo isusu sevanhu vanokuteereraiwo imi kana muita sei muchitaura kuti wakomana zvatiri kuona izvo hazvina kudini hazvina kumira zvakanaka. I want to give dopa anoda kupa maexamples efiction ba ndoda maexamples andinoziva imi uyo mufana uyu anzani Ubetu. Mwana wake kutanga mkomana. Not muone situation ndio zokutore. Akafa sei mfano. Mtaura akafa sei mwana. Tanga wangu tanga ni kungu tanga sekungu wa kutata kubva tamisa mvura ukazumuka umoti after 10 minutes paakazoshaika wakati pakati peusiku wakarutsa ndofunga chakaita chipisi chechiroko then takanga takatorara pasi titakatarisa mwana iri zvimbe ndakamuka zvekuma pasi tikorufuka ndakatarisa mwana ndoona bvachi anga atochinja chii maoko akaita yelo zvisingaita yelo haana kurwara zvemazuva akawanda wakangorwara kufunga nditera kubva atoshaka wechipiri wacho wakati mai acho anga asingazwa zvakanaka ndatobva kutovarapisa kwakuti mutarapu ndakanditori mubishi kutomhanya kutsvaga mari kuti mai acho arapika mai acho achirapika wachiuya kwaumba wakugeza zvakanga zvitori zvekutomanikidzi kuti wadzike kuenda kotambira poro nemanikapi then ndokwakasiya mwana pamubhedhi warikutogani mbogeze mwiri wakadzike kotambira wachidzoka wakadzoka mwana acho anga asina kunyerera zvake asi akanga achikuda ropa mukati then ndokwaakazofoneraisa mwana unoramba achikuda ropa mukati pendabva kubasa ndofunga raundi 1-2 wangu watobudisa raundi 1-2 kusvika paumba kwakuona mwana uramba ari kubuda ropa so inini ndandisika vanhu waita sokunge kurutsa ropa iroro ndati ini mwana chimhanyaipi kuchipatara vachimhanya kuchipatara dhokta wakati hapana chendinodini chendikona oiri mushonga vanyorerwa list yemushonga kwakuchimhanya pafacebook tenga mushonga inini bendadzokera ubasi kokumanheru ndokutofunira kuti mwana zvinezvika wasirias ndikati mhanyaipi kwamama wacho because ndakarorerwa wangu mtusi kwamama wacho achisvikomba kwacho kwasvika mwana watochi wasirias kwakuchimutakura kuenda kodhimutare kusvika paodhimutare zvakaizvo zvinezvi 2 days kwakutosvika paodhimutare ndairamba ndichifona sezvo munhu anga muchipatara ndichiramba ndichifona ndokundakazifona kuma12 zvikati izwa gomirira yakuita mwana pafoni ndikati madhokta ari pere atadzarawo ndibatsirawo ndakutonetsika paiti dambudziko ndakasangana narume manje apa ndakusangana naro bhodzi gomirira yacho nandaizwa munhu uyu achikuti chadini uchararama kuma 2 to 3 pagwedza handina kurara musi wachiro ndoku ndakafoniwa nenew number pendakaona new number dzichifonaka ndakabva ndichidaira kwakuti ndimwe magomberi ndikati nomundo mwana wenyu adini washaika ise kamusenzechi saka kubva ipapo I want you to muone how serious this thing is. Muone zvinoita kuita. Mina ndoti muone how serious this thing is.
ndinoti misunga imairi mai nditaurei kuti musikana mudhi akafa sei nditaurei mudhi haana kufa zvakanaka kuti wakaoneka akafa musango manzwa ndofunga watsonzose kumusoro komunozviziva mazvinzwa ini mazviona zvazviri mumba mangu asi hazvina kubata mhuri ndoda kuti vanhu vaone zvakutsvaya kutaura kuti vana magombei kuvhurika ichi pfungwa honai mira ndikuya kwauri mira akamona ndo mukona musikana uyu aoneka ari musango akafira pai musango achibva ipapo hanzvadzi yake inodhikirwa nechii inodhikirwa nemugoti kobva avharwa uno nanhasi ari pauche asi nhasi uri pauche hanzvadzi yake iye ari pauri uche akunizvo haazwi kuti musoro wake hauzvakadii dati muone picha yatoizotona magombei tingaomesa musoro tikabika hazvisi raiti paizvitui garai pasi ndikuenda garai pasi wakafa futi kuona semti garai pasi isoke garai pasi ndoda imi mitaurei penyu imimi nditaurei mafirira kutawana nditaurai inini kwangu musikana Marika wakafa zvisina tsarukano achindotaura zvemumusha izvozvo iwowe zvakadai saka inini ndiri kuti zviri kutaura mukorori wangu kuti sekuru wakati asandasvikaikokoko basa magombei iyo garai pasi ndikuda chi aiwati imi chimogarai pasi zvandikuda ini asindapedza garai pasi ndichakupai mukana iwo garai pasi iwe musikana azati iyo taura inini ndinonzi ndafadzwa magombei kutanga ndinoda ndongosvika nemwana wekutanga vadaita kuti mimba yapiri bhayapa vandabara mwana 2 mukomana ari apo nakubosho nemusikana ndakabara wana 2 mukomana nemusikana vakwatera vamwe 3 vashaika futi wana vakati gare futi vakafa futi bhayapa iri mimba zvichingoramba zvinonetsa kudaro kubva 2004 tinongorwara urwere same urwere wakangofana kusvika nanhasi kusvika murume uri apo wakasvapa kuti inini ndichakuendesa kubva kwenyu nekuti anenge hazvigoni upenyu hwakadaiwo kunoti ngodai unofirwa obva orwara ndichiuya kumba ndichivaudza ndo zvinoitika pendiri hazvini kana unombozvigadzirisa nari nanhasi ndikuti mutise I want you to see ndokwenza kuti muone gravity yechi pamusoro yeshungu. Yes. Inini kumba wangu wakafiwa asi handina vandakataurira mukadzi waJoji ndakara ndiri mutsari muchidungiza ini abara kamwana kakafa tikaviga kwagivi kwakafiwa futi tikadini ndikandomuiga mwana wagivi asi ngatizive kuti kufuru uripo chekutanga ndoda kuti ndinzwe kuti madeath certificate yavanhu vavari kufa ari kunzi chii ngekuti ngozi dziriko handinani asi kana death certificate rakuti HIV positive kenza muri kutaura kuti nini AIDS inokonzerwa nengozi ndida kunzwawo vane vari kufawo asi inokonzerwa nei mwana uri kutanga ari kuzikwashi kusho mwana awaigara vangabango ndiri kuti mbuyaka izwai mbuya ndiri kuti handiti nyaya dzehealth munozizivai makashanda muhealth profession handiti some of these issues are they are confidential. That's private information. Hatisi allowed to review. This is a boom. And let's look at about the town of issues.
tine vamwe vakadaro those ones are national ari national andika andika ndovatati tine mamwe mbuya kuti munhu aoneka akafa musango haisi AIDS. What is it? Munhu atsikirwa nemugoti haisi AIDS. What is it? Akamona zoto mwana wakuda ropa mumbiri haisi AIDS. Akamona zoto tuti isusu anoona ndiri kuti there are some conditions. Yes, pane mamwe ari justified nemamwe asiri justified. Asiri ndiri kuti akawanda ari mumusha menyu haana justification. Ndoba ndinotaura kuti in every 4 cases 3 are not justified. Akamona ndo saka isu tiri kuti alright kana pasina chiripozo munongoenda kama mumweni motaurwa kuti hapana hapana chiri kana chiripozo moudziwa kuti chiripo modi ndoba tikuenda chete kuti musarambe muchifungirana nekunongedzana. Endai moende motaurwa kuti guys murongonenza dai hapana chiripo kana chiripo vamataurwa komana chiripo icho muvamazita sei kabvisai chiyo because wakomana chisi hachieri musiwa chariri izvozvo musakangana chisi hachieri musiwa chariri because umwe kakokwanisa kurivhunza asi yatakatamba basa asi kanisa ndabhuwa ndonyarara but chiri icho chiri kupedza chii imi tati hama dzangu nhasi makakwana mukosandira uri mupanze apo chiendai pana mukosandira panze apo mumbozwawo kuti uruki Teachcatch MTV inokupa nyaya dzakasiyana-siyana dzinoitika mumatunhu atigere neakatikomberedza, dzinotyisa, dzinofundutsa, dzinokatyamadza pamwe chete nedzinosetsa. Kuti musarasikirwe nenyaya idzi munoenda pa YouTube channel yedu Teachcatch MTV mondo subscribe ipapo, musakanganwe kulaika pamwe chete nekushare, musazokoshiwe kupfanya kabhatani ako ndokabheroka kuitira patinokanda chinopisa munoyeuchidzwa. Teachcatch MTV tinodzifamira. Dojibondora, Dojibondora,